Vatendi vaviri vanogona kugara muchikoro chesabata chimwe chete, kirasi imwe chete, kuzarura bhaibheri rimwe chetero, kunyengetera kuna Mwari mumwe chetewo, asi vachibuda vanoavhoidhana. Mumwe anofunga kuti mudzidzisi ane tsika dzechinyakare, mumwe wacho anofunga kuti mudzidzisi ari kukomboromaiza chokwadi. Vese vari vaviri vanotenda kuti vari kudhifenda chinhu chinoyera. Asi kana vose vari kutevera Kristu, nei kusawirirana kuchikonzeresa kupatsanurana kana kuti division? Mubvunzo iwoyo unogara pamwoyo weshoko raPauro kukereke yeKorinde, uye unogarawo pedyo nemakereke mazhinji anhasi. Pamwe kusawirirana hakusi public, pamwe hapana akasimudza izwi rake. Zvakamboitika mukutaura mugurupu mushure mekunge mumwe agovera klipi yemharidzo. One akarumbidza mutauri, mumwe haana kugutsikana nedudziro. Munhu wechitatu akapindura nevhesi, asi matauriro wake anonzwika kupinza kupfuura mashoko aionekwa paskirini. Panozosvika pakati peusiku, vanhu vanenge vasisa kurikuri zvemagwaro, vanenge vodhifenda masaidzi avo. Chokwadika, iniwo ndichiri kuita izvi. Dzimwe nguva tinogona kusimbirira kuprovha chimiro chedu chebhaibheri, zvokuti tinorega kutarisa kana kuti mweya uri kushanda uri kuratidza sewa Kristu here. Pauro anovamba chikumbiro chake muna Vakorinde vekutanga chapter 1 verse 10, kupfurikidza nekukumbira vatendi kuti varege kuva nedivision pakati pavo, asi vadzoserwe mukuva ne the same mind ne-same judgment. Akanga asiri kunyorera vanhu vakange vasiya chiKristu, asi akange achinyorera vanhu vakange vachiri kuungana, vachiri kutaura nezvezvipo zvomudzimu, vakange vachiri kukoshesa kuparidza, uye vakanga vachiri kutaura nezvekuva loyal kuvatungamiriri vakasiyana. Izvi ndizvo zvakaita kuti dambudziko rive rakakura. Vakorinde vakanga vasina division pakuti vatendi nevasingatendi, asi division yaive pakati pevatendi vomene. Vamwe vaiti vanotevera Pauro, vamwe vachiti vanotevera Aporo, vamwe Kefasi, uye vamwe vaiti vanotevera Kristu. Just imagine kushandisa zita raKristu seimwe nzira yekuparadzana nevamwe, sekunyora kunoita Pauro muna Vakorinde vekutanga chapter 1 pavhesi ya 12. Vatungamiri pachavo vakanga vasiri kuhwira mafollowers. Kuna mabasa 18 vhesi ya 24, Aporo akange ari mutendi wechiJudha, aitaura mutauro wokuAlexandria, uyo aiva nesimba mumagwaro. Pauro akange akadyara kereke, asi Pauro akazobatsira kuirera. Pauro anotsanangura mabasa avo muna Vakorinde vekutanga chapter 3 vhesi ya 6, achiti ndakadyara, Aporo akadiridzira, asi Mwari akapa wedzero. Vabatsiri vakasiyana-siyana, maasainimenti akasiyana-siyana, asi Mwari ari mumwe cheteyo. Asi zvakadaro Vakorinde vakatora musiyano iwoyo ndokuushandisa kuva ave ma-identities. Ndaifunga kuti division muchechi yainyanya kuitwa nokuti vanhu vakange vasinganzwisisi bhaibheri zvakakwana, uye dzimwe dzenguva kududzira kusina kunaka kunokonzera kukakavara. Asi Vakorinde chapter 1 inopa zano kune chimwe chinhu chinofadza. Vanhu vanogona kuva neziko, kuyemura vadzidzisi vane zvipo, asi vachiramba kukura pakunamata. Pauro anovaudza muna Vakorinde vekutanga chapter 3 vhesi ya 1 kusvika pa4 kuti godo ravo negakava zvinoratidza kuti vachiri vacheche panyaya dzomweya. That is the hard diagnosis. Pauro haayeri maturity yavo nokudhivhenda kwavanoita mutungamiriri wavo wavanofarira, asi anoiyera nemhando yeukama hunobuditswa nekutenda zviri kwavo. Hechino chikamu chisingafanirwe kumhanya kupfuura. Chidzidzo chacho chinosimbisawo shoko rekuti erisi, rinoshandurwa segakava kana kuti kukakavara muna Vakorinde vekutanga chapter 1 verse 11. Mundima dzakadai saVaGaratia chapter 5 verse 20, Pauro anotaura kuti uru rudzi rwegakava rwuri pakati pamabasa anoparadza enyama. Chechi inogona kuramba ine mharidzo, zvirongwa, makomiti uye kutaura kwakarurama kwekutenda, asi macracks achiwedzera chinyararire pasi pasafisi. Zvakafanana nemhuri yakagara pamwe chete kuti vadye kudya kwemanheru mushure mekupopotedzana. Munhu wese anenge aripo patebho
ndiro dzichitambidzanwa, mumwe okumbira soti asi hapana anotarisa mumwe mumaziso. Tafura yakazara asi ukama hwakaputsika. Zvimwe wakagara muchechi uku uchipindura hurukuro inorwadza nomumwe munhu angoriwo mumutsetse zvishoma kubva pauri. Muimbi munoimba rwiyo rumwe chete uye munonamata munamato yakafanana, asi mukati uri kugadzirira dhifensi yako. Ndingavaratidza sei kuti vakarashika? Asi Kristu adhivhaidwa here? Mubvunzo iwoyu unooneka kuna Vakorinde vekutanga chapter 1 vhesi ya 13, uye unofumura upenzi hwokuvaka Christian identity around human personalities. Pauro anobvunza kuti Pauro akarovererwa iwe here, kana kuti wakabhabhatidzirwa muzita raPauro here? Mhinduro iri pachena. Pauro haana kurovererwa pamuchinjikwa nokuda kwavo. Apolo haana kurovererwa ivo. Kefasi haana kurovererwa ivo, asi Kristu. Tisati tagumisa, Pauro aingoda kutaura kuti munhu wese arege kusabvumirana kana kuti disagreement. Tinofanira kunzwisisa kuti rudzii rwokubatanidza kwaaida chaizvo, nekuti kubatana kwebhaibheri hakusi kunyepedzera kunge mutsauko haupo, uye hakusi kunakidza mutendi wese kuti afunge kuti zvakafanana pamusoro pemibvunzo yose. Mhinduro yakadzama inotanga neinzwi rimwe chete. Pauro achidzokororazve mukutanga kwetsamba yacho. Ishe Jesu Kristu ndiye Ishe. Izvi zvinochinja pane fokasi yedu, uye kana fokasi yachinja, mabatiro atinoita madisagreement anofanira kuchinjawo. Mhinduro yaPauro haisi pauniformity. Muna Vakorinde vekutanga chapter 12 verse 21 anoudza vatendi, imi muri muviri waKristu, uyu mumwe chete, uyu mumwe nomumwe mutezo wawo. Mutumbi wakabatana asi hauna kufanana. Ziso hariite ruoko, nzeve haikudzane netsoka. Nhengo imwe neimwe inoramba yakasiyana, asi nhengo yose ndeyemuviri mumwe chete. Izvi zvinoreva kuti kubatana kwechikristu hakugadzirike nekudzima hunhu, tsika, ruzivo kana zvipo zvemweya. Inotangwa apo musiyano iwoyo unounzwa pasi peushe hwaKristu. Aiwa, Pauro haana kunzvenga madifficult conversation. VaGalatia chapter 2 verse 11 to 14 inonyora kuti akanangana naPetro pachena pamusoro pemufambiro wakaafekta kuwadzana kwavatendi vevamwe marudzi. Vatungamiriri vekereke yekutanga vaigona kupokana zvakakomba, asi kusawirirana kwaisafanira kugadzira permanent identity. Pamwe musiyano pakati pekugadzirisa nyaya nekugadzira identity around position. Munhu anogona kutsvaga chokwadi, mumwe anotsvaga muvengi, asi dzimwe dzenguva chokwadi mutsara iwoyo wakaoma kuziva pane zvatinoda kubvuma. Imagine musangano wedare rechechi manheru echipiri, magetsi efluorescent. Mumwe anoti magetsi efluorescent akanyanya kuva bright, hurukuro yotanga nemubvunzo pamusoro peworship style. Mumwe munhu anoti isu tinofanira kuchengetedza maitiro edu, mumwe anoti tinoda kusvikira vechidiki. Mastatement ese ari maviri ane something chakakosha chinoda kuteererwa. But someone anobva ati vanhu vakaita semi mune dambudziko. Tension inoshanduka. Nyaya haisisiri pakunamata chete, yava yenyaya yeidentity. Zvino apa inenge yave isu naivo. Pamwe vakagara vakanyarara, uku hana yako ichirova, uchiedza kusarudza kutaura kana kunyarara. Chimwe chikamu chako chinoda rugare, chimwe chikamu chinoda kuprova point. So somewhere pasi pemwoyo mubvunzo unouya, ndinoda kuti Kristu akudzwe here, kana kuti ndinoda kuti rutivi rwangu rukunde? Handina kurealiza izvi kusvika ndaona kuti ndinomhanya sei kudhifenda idea ndinoda chaizvo. Apa ndaizviudza kuti ndaidhifenda chokwadi, pamwe ndadhifenda my competence, reputation yangu, uye kuti ndisataridzike sebenzi. Ndipo mutauro waPauro uri muna Vakorinde vekutanga chapter 1 verse 10 unova wakakosha. Unodescribe something chiri kurepair, kuadjustwa, kugadziriswa kuti chive fit for its purpose. Pauro haasi kukumbira Vakorinde kuti vagadzire artificial sense of agreement. Kubatana haisi pendi inovhara muswe.
icareful restoration, uye careful restoration inowanzotora nguva yakareba kupfuura zvatinotarisira. Relation yaitwa torn apart inoda reunion. A wounded member need time yekupora. Mutungamiriri angada kubvuma kuti peshedzero yabatwa nekusangwarira. Member yechechi ingada kusunungura secret satisfaction yekunzi yakarurama. Asi tisati tasvika pavana maFilipi 2, pane chimwe chokwadi chakaoma chiri muna Vakorinde vekutanga chapter 3. Pauro anobatanidza division nespiritual immaturity. Anonyora kuti aisagona kutaura kuti Vakorinde vanhu vakakura pamweya, asi savacheche muna Kristu. Anonongedzera kugodo negakava seumboo, according to 1 Vakorinde 3 verse 3 to 4. According to 1 Vakorinde 3 verse 3 to 4. Apo anoti, ndinotevera Pauro kana kuti ndinotevera Apolo, vachiri kuita according nemutoo yavanhu zvayo, inogona kuva isingafadzi kunzwa. Nemhaka yekuti machechi akawanda anopemberera zivo inooneka, tinoyemura munhu anoziva zvakaitika kare, tinoimba nomunhu anogona kupota ndima refu, tinotevera mutauri anotaura neconfidence. Zvipo izvozvo zvinokwanisa kushandira chechi zvakanaka, asi ruzivo rusina kuzvininipisa runogona kuva huni inokuchidzira division. Pauro anotaura muna Vakorinde vekutanga chapter 8 verse 1 kuti zivo inogona kuzvikudza nepo rudo runobuilda up zvishoma nezvishoma, haasi kuramba zivo, asi kunyevera pamusoro pezivo iyo inowedzera kuzvitutumadza asi isingawedzeri rudo. Maonero aya anosimbisa chimwe chinhu chiri nyore kupodza. Kukura pamweya hakusati kuchingoziva bedzi madera ari pane vamwe, asi kukwanisawo kuziva pride iri mativi. Ikoko kwakaoma zvikuru nokuti kukanganisa kwomumwe munhu kunogona kukurukurwa pachena, asi mamotivhi edu omene kazhinji anoramba akavanzwa kuseri kwereligious language. Tinoti ndine concern pamusoro pedoctrine. Tiri concerned here nenzira yatinotaura nayo. Tinoitira hanya here kana mashoko edu achisiya nzvimbo yerepentance, patience nekuteerera kuri honest. Mhinduro yaPauro haisi yekuti mudzidzisi ari wose anzwike zvakafanana. Muna Vakorinde vekutanga chapter 3 verse 5 kusvika pa9 anozvirondedzera amene naPauro savaranda avo, vamwe vakatenda kupfurikidza navo. Mumwe akadyara, mumwe akadiridzira, Mwari akapa kukura. Vabatiri vakange vane mabasa akasiyana-siyana. Kukura kwaiva kwaMwari. Naizvozvo mubvunzo hausati uri wekuti muranda upi akafanirwa nechechi. Mubvunzo ndewekuti ndiani muridzi wechechi. Mhinduro yaPauro yakajeka. Muri mumunda waMwari, chivakwa chaMwari. Uye muna Vakorinde vekutanga chapter 3 verse 11 iye anotaura kuti hakuna munhu anogona kuvaka imwe nheyo kunze kwaJesu Kristu. Nheyo iyoyo inochinja maonero anozviita vatungamiriri. Inochinja maonero anoita vateereri vatungamiriri. Muparidzi ane chipo anokubatsira kunzwisisa rugwaro. Mudzidzisi akatendeka anokutungamirira musizini yakaoma. Mufundisi angabatira noushingi netsitsi, asi hapana mumwe noumwe wavo anogona kutakura uremu hwokuva spiritual foundation. Mutoro iwoyo ndewaJesu Kristu oga, uye apo tinoisa munhu munzvimbo iyoyo, disappointment is inevitable. Munhu wacho pekupedzisira achakundikana, kana kuti kuchinja, kana kuti kusiya, kana kuti kutaura chimwe chinhu chatisingagoni kugamuchira. Ipapo mubvunzo unova unorwadza. Kutenda kwedu kwakanga kwakadzika midzi muna Kristu here, kana kuti Kristu akabatanidzwa muloyalty yedu towards a certain voice? Icho ndicho chikonzero nei Pauro achiramba kukwikwidzwa for ownership yavaKorinde. Haasati achizochinja chechi kuva yake omene. Anotaura kuti utungamiriri hwechechi hwechikristu hunova hune ngozi kana muranda anovamba kuita somuridzi, uye kuva mudzidzisi wechikristu kunova kusina simba apo mutendi anokanganwa musiyano uyu. Chidzidzo chinochinja kubva pa-self-centered faith kuenda pamodel ye-Christian-like servanthood. Uye kuchinja ikoko kunokosha nokuti zvinobvira kutsoropodzwa utungamiriri husina kunaka, tichishuva
pachivande rudzi rumwe cheterwo rwokupesvedzero nokuda kwedu timene. Tingasangana hedu paplatform asi tichiti tinoda control, tichiri kuda kuti pfungwa yedu ive nemore weight, tichiri kuda kuti vamwe vazive kuti takange tiri right. Muna Vakorinde vekutanga chapter 14 verse 1 anotaura kuti vanhu vanofanira kurangarira vatungamiriri vechikristu savabatiri vaKristu navatariri vezvakavanzika zvaMwari. Mutariri haasi muridzi weimba, mutariri anotarisa zvinhu zvomumwe munhu. Izvozvo zvinoreva kuti ushumiri haisi possession, itrust. Mudzidzisi haasi muridzi wezvokwadi, mufundisi haasi muridzi weungano, mutungamiriri wedepartment haasi muridzi webasa racho. Zvinhu zvose ndezvaKristu. Pfungwa yacho haisi yekuti utungamiriri hauna basa. Pfungwa yacho ndeyekuti authority is never independent. Kristu ndiye tenzi. Mutungamiriri anofanira kuzvidavirira. That sounds obvious, as in practice zvinogona kukanganwika nokukurumidza. Just imagine munhu achigadzirira chikoro chesabata pakati peusiku hwechishanu. Imba yakanyarara, manotsi ari kuparidzirwa patebhuru, mudzidzisi aneta asi ari kufarawo. Ivo vakawana nzwisiso yavanodavira kuti ichadetsera kirasi. Ipapo mugovera unomuya. Chidzidzo chinotanga zvakanaka, asi mumwe munhu anongodzonongedza, mumwe munhu haabvumirani nazvo. Mumwe munhu anorumbidza mutauri akasiyana paindaneti uye anoti anotsanangura zviri nani zvikuru. Izvi zvinoratidza kuti mudzidzisi anonyemwerera asi mukati muine chimwe chinhu chinosunga. Zvimwe wanga uripo, kwete hazvo somudzidzisi wakagadzirira kushumira kupa nguva, ipapo wonzwa kuti overlooked. Mufungo unotanga kuuya unogona kusava mutsvene. Pashure pezvose zvandakaita izvi, iyi ndiyo nzira yavanoresponda nayo nhai. Kunzwa ikoko human feeling, asi chinoitika next chinozivisa kana tichiona ushumiri seownership kana kuti utariri. Izvi zvinondibatawo izvi. Kubatira kunova kunonetesa apo ndinoda kuonekwa kupruvha kuti basa rangu rakakosha. Pauro anopa hwaro hwakasimba zvikuru. Muna Vakorinde vekutanga chapter 4 verse 2 anotaura kuti kunodikanwa kuvatariri kuti awanike akatendeka, asingayemurwi, asingateverwi neboka gorosa, asi kudzivirira kutsoropodzwa. Nokutendeka mupimo iwoyo unogona kunzwa wakasununguka uye usingagadzikani panguva imwe chete. Unosununguka papi? Nemhaka yekuti hatifanire kudzora minduro iri yose. Usingagadzikani papi? Nokuti kutendeka kunogona kuda kuti tisunungure need for recognition. Ndipo apo chiso chinosvika paminduro yacho yakadzama zvikuru yedivision. Chechi haigoni kubatanidzwa nekungoudza vanhu vanozvikudza kuti vashande pamwe chete. Chimwe chinhu chiri mumwoyo chinofanira kuchinja. VaFilipi 2 verse 5 inoti, ivai nomwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Pauro ipapo described Kristu uyo asina kuomerera pachimiro, asi akazvininipisa omene akatora chimiro chomuranda, uye akava anoteerera kusvikira kupfundo rerufu, kunyangwe rufu rwapamuchinjikwa, sezvinotaurwa muna vaFilipi chapter 2 verse 8 verse 6 na 8. Ndima iyi haisi kungotaura kuti tive vakanaka, inobuditsa muenzaniso. Kristu akange ane mararamiro ose okukudzwa, asi akaderera mubasa. Manje isusu tinowanzofamba tichienda kune rimwe divi. Tinotanga nekushanda, tapedza totanga kuverenga kuti ndiani andirecognize, ndiani anditenda, uye ndiani azokokwa kuti atungamire next time. Uye zvishoma nezvishoma, service inova equite recognition. Corporate chero izvi rangu richiramba riri pakati, ndini ndichatsigira unit chero bedzi unit iyi isinga affect influence yangu. Izvo zvakajairika, hadzisidzo pfungwa dzaKristu. Teachers commentary inotsanangura kuti vaFilipi 2 inopa Jesu semuenzaniso wokuzvipa mukati mechirevo chechechi. Pauro anokurudzira vatendi kuti vasava neself ambition, asi kurangarira mainterest evamwe according naVaFilipi 2 verse 3 to 4. Izvi hazvireve kufuratira chokwadi, zvinoreva kuti chokwadi chinotakurwa nechimiro chemuchinjikwa. Chimiro ichocho
achimanipulate, hazvinyadzisi, hazvidi kuti ukunde mumwe munhu kuti unzwe uri secured. Hechino chikamu chingave chakaoma. Dzimwe nguva tinoti tinoda kubatana, asi chatinoda chaizvo kubvumirana pachedu. Tinoda kuti vanhu vese vauye pamwe chete vachitenderedza duridziro yedu, nzira yedu, mutungamiriri wedu watinoda, muono wedu wemashandiro anofanira kuita chechi. Tinobva tadaidza result yacho kuti unity. Asi kubatana kwebhaibheri hakune nzvimbo yakasiyana. Inounganidza vanhu vakapoteredza Kristu, kwete to be strongest personality. Ndicho chikonzero dzidziso yaPauro yeutungamiri inoumbwa nemuchinjikwa. Muna Vakorinde vekutanga chapter 4 verse 9 to 13 anorondedzera vaapostora kwete sevakakurumbira, asi sevanhu vari exposed kukutambura, nzara, kurambwa, kutambudzwa uye kuzvidzwa. Mufananidzo uyu unopikisana nepfungwa yekuti simba remweya rinoratidzwa necomfort, applause nesuccess. According to 2 Corinthians chapter 11 verse 23 to 28, ushumiri hwaPauro hwakabatanidzwa kuiswa mutorongo, kurohwa, kuraswa, nzara uye concerned nekuda kwechechi. Haana kuratidza kutambura seperformance. Akapresenta separt of costly faithfulness. Zvino izvi zvinofanirwa kubatwa carefully. Kutambura koga hakuiti kuti mutungamiriri anzi akavimbika. Abuse should not be excused. Kunetawo hakufanirwi kukudzwa. Asi pfungwa yaPauro ichiri yakajeka. Chokadi utungamiriri hwechechi hunoda kutakura mutoro nokuda kwevamwe panzvimbo pokuti vamwe vatakure mutoro wokuzvikudza kwomutungamiriri. This is profound reversal. Nyika inowanzobvunza kuti vangano vanhu vanoshandira mutungamiriri uyu. Muchinjikwa unobvunza kuti mutungamiriri uyu anoshandira vanhu ava sei? Vane influence yakawanda sei? Muchinjikwa unobvunza chii chinoitika kune vari vulnerable pavanoshandisa influence iyoyo. Nyika inobvunza vahwina here argument? Muchinjikwa unobvunza vakaramba vakatendeka pakarekta yaKristu here? Ndipo mubvunzo unova personal zvakare. Apo conflict yapinda muchechi medu, mumhuri medu kana kuti study group, zvingaratidzika sei kutaura mind yaKristu tisati tatakura opinion yedu? Kwete kusiya conviction, kwete kupretenda kuti interpretation yese yakafanana, asi kubvunza kana nzira yedu yekudhifenda chokwadi ichishepwa neuyo akazvipa nekuda kweavo vakanga vasingamunzwisisi. Mubvunzo iwoyo unondislowa down nekuti zviri nyore zvikuru kuanalyze Vakorinde kupfuura kuona Vakorinde vari mandiri. Saka chingabatanidza kereke kana vatendi vasingawirirani. Hazvireve ashared test, kwete unhu hwakafanana, kwete loyalty kumuparidzi mumwe chete, kwete kugona kuavoida every conflict. Mhinduro inopiwa naPauro kubatana muna Kristu kunoumbwa nemuchinjikwa. Izvi zvinonzwika zviri nyore, dzamara zvave kuitwa. Imagine kuti isabata masikati service yapera, asi kune kunetsana. Mhuri mbiri dzabuda nepamasiwo akasiyana nemhaka yechinhu chataurwa mukati mehurukuro yedzidziso. A young member notices, muenzi also notices. Hapana anokuudza kuti chechi yadivide, asi atmosphere inotiudza zvizere. Gare gare manheri wayo, imwe nhengo yechechi yagara mumotikari kunze kwechitoro, foni iri mumaoko achinyora meseji refu. Ndo vision yekutanga yekutsamwa. Vision yechiperi inonzwika seiri more biblical, asi ichigadzirwa kukuvadza. Yechitatu, vision inobva yadhilitwa. Kwemaminitsi mashoma panoita karunyararo. Pamwe wanga wakatarisa meseji yaunoziva inogona kuwedzera kukonana, you feel justified. Unonzwawo uneasy zvekare. Mumwe mwoyo unonzwa kuda kuyananiswa, mumwe unoda kuti mumwe munhu anzwewo zvawanzwawo. Iyi ndiyo nguva apo kubatana kunomira kukosha muchechi inova sarudzo. Kuyananiswa hakuitwe nekukasika. Dzimwe nguva munhu anoramba kuteerera, dzimwe nguva trust yakovadzwa zvakanyanya, dzimwe nguva wise boundary anodiwa, kunyanya apo manipulation neabuse zvashandiswa. Biblical unity haisi mvumo yekuti hama ienderere mberi ichiabusa vanhu, asi kunyange kana miganhu ichidikanwa, spirit of Christ inoramba. Ruvengo, kutsiva, kufarira kuwa kwomumwe munhu.
ndaifunga kuti unit yaireva kuchengetedza ekaum room nekunzvenga masubjects akaoma. Kunyemwerera woita move on asi wakanyarara kunogona kuvanza kutsamwa zviri nyore. Chikumbiro chaPauro chiri muna Vakorinde kutanga chapter 1 verse 10 hachisi chikumbiro for a superficial politeness. Zvinoda kuti ukama hugadziriswe pasi pesimba raKristu. Izvi zvinogona kutanga nemubvunzo wakadai: ungandibatsira here kunzwisisa zvawaireva? Zvinogona kuda kutaura uchiti ndataura nehasha uye ndakanganisa. Zvinogona kusanganisira kuteerera pasina kugadzirira mhinduro inotevera. Zvinogona kutoreva kubvuma kuti munhu wataipikisa akange aona chimwe chinhu chatakapotsa, iyo yokupedzisira yakaoma. Apa ndipo patinotarisana nomuchinjikwa. Pamuchinjikwa hapana mumwe wedu anosvika semutende wepamusoro. According naRoma chapter 3 verse 23, vose vakatadza vakakundikana kusvika pambiri yaMwari. Uye vaEfeso chapter 2 verse 13 to 16, Kristu anoswededza avo vakaparadzaniswa kupfurikidza neropa rake, achisika rugare nokuparadza ruvengo. Kubatana hakutangi nemunhu wese achiona kuti taive takarurama. Zvinotanga nemunhu wese anoziva kuti tinoda nyasha. Ichi zvekare chikonzero nei kubatana kuchigona kuva chapupu. Muna Johani chapter 17 verse 23 to 21 to 23, Jesu anonyengetera kuti vateveri vake vave vamwe kuti nyika igotenda kuti Baba vakamutuma.